Recha munoda ndekuiti anzi kuti ndishande basa. Iwe ndichaushamba uyu. Ndichaushamba. Ndofana kutokuudza ndini kuti ndichaushamba. Unomuzera kupi kwe? Unomuzera kupi? Ndichaushamba uyu. Okay. Ndichaushamba. Ko barudia nirandi ko kanyema. Ani ndiwoyamba barudia. Ndiwoyamba pakamwa ka. Wewe wangotsvage kuchitungwiza yo. Inini? Kuchitungwiza. Muswe Saturday. Nombosvika kuchitungwiza. Wakasvika kupi? Nombosvika kuchitungwiza. Wanga una chawa iwe. Inini? Na makanika kadiki. Kana. Ndakona kanyema. Ndida kufika kuchitungwiza Saturday. Bvunza kachawa, bvunza kadiki. Saka ni Friday. Anombosvika kana Friday anombosvikako. Anombosvika kweni. Arichata zvema group. Usadaro. Arichata zvema group. Uri seiko? Kana Joseph Cheta unombomona. Kana. Adrian Goredema. Jesus. Ennis. Saka ndiwo wakawaona. Waichage ikoko. Aiwa kana. Ndiwo wakawaona. Baba Ennis. Kanyemba munombomona eri muswe Saturday. Andinombosvika. Makanika chawa. Andinombosvika kweni. Andina kumbosvikako. Ndakuona. Kana. Taura nyaya yako zvakanaka. Ndakaona chiremba Simba vanga vane entourage so. Yes. Vachienda kupi? Unoziva vagari vekuseri kunonzi kuchikumba marara. Kuchikumba marara? Not chikumba marara. Kuchirasa vana. Okay. Kuchirasa vana. Vanga vachifamba nzendo dzakareba vatsvaga kuti voenda pachipatara padhuze papi. Chiremba Simba ndo vanombodonetaka kuchipatara. Ndizvozvo. Ndakanzwa kakuti vanenge vakaisa chipatara ko. Vakavaka chipatara. Pachikumba pachirasa vana. Wow. Pachirasa vana. Vana chiremba vanenge vari vanenge varipo. Vanhu vachiongororwa. Vakona mbichana. Vachimbona kuti miviri yakamira sei. Iwe. Vachirapwa mahara. Vororapwa mahara. Ndofunga ndizive. Sachiremba ava semunhu wamwari avafanira kubhadharisa ka. Especially kana zvichitanga kudai so. Kana zvichitanga kudai so. Vanhu ngavamboenda kundotariswa mahara. Madzimai vachitariswa BP, ndizvozvo. Ndo zvirwere zviri kuuraya izvi. Vana BP, vana shuga. Nemaacids. Nemachi? Maacids. Hatisi kuti chii kana kuti chii. Asi ndiri kukumbira hwangu. Amene kuti ndiani ari responsible. Nerodhi iri mutaundi. Mbomira kanyemba. Chimbomira kandipedzisa nyaya yangu ndisandakanganwa. Kenneth Kaunda. Si Kenneth Kaunda. Fidel Castro. Ndi Fidel Castro. Yes. Uchipinda na kubva muna Chinhoyi. Mbomira udzwe kanyemba. Iri kubva paMarket Square. Iri kubva ku Chinhoyi iri kaudi Cameroon. Iri kubva kuna Julius Nyerere. Ndiyo nenda kuchitungwiza ka. Pane imwe ka iri kuenda kuMbare. Good. Inobva kuMbare ka pane okay kai. Ndi Cameroon. Ndi Cameroon. Paneta ipapo handitika. Kweta iri kubva paMarket Square. Right. Iri kuyazopinda muna Fidel Castro. Ndizvozvo. Tinokotaura makona aFidel Castro nani? Nerodhi idzodzo. Kubva pana Cameroon. Pana Chinhoyi. Mbuya neHana. Kaguri. Muna Fidel Castro. Hatisi kuti chii kana kuti chii. Asi rodhi iyoyo ida kutarisiswa. Rodhi iyoyo yafanana nerodhi dzekuZambia. Zambia? KuZambia kuita tani? Ndo migwagwa yacho zvayakaita. Reka kuita tenepo. Ndikukuza kanyemba. Wasibanira choka umweko. Unguri ikoko? Zambia unguri kodini? Pane imwe building inonzi Techno so yakareba kuenda mudenga so. Pansi pacho panenge pompare. Panjira imweyo. Uri kuona Samora Machel. Samora Machel. Uri kubva kuna Glenara. Uri kupinda mutaundi. Tiri uko kuEastleigh uko. Waona ndrukona. Pane makomba akavhurika muna Samora Machel. Uri kubva kuna Glenara. Tiri kupinda mutaundi. Vari responsible nerodhi iyoyo. Tiri kukumbirawo. Nokuti uchirova gomba iroro. Uri kubuda murodhi. Yakangofanana na Fidel Castro kubva kubva kwaari kutangira kuna Foto. Kuna Simon Mazera. Fidel Castro anotangira kupi? Anotangira pana Seke Road. Ka. Uko anenge ari Kenneth Kaunda. Anenge ari Kenneth Kaunda. Makomba avhurika muna Fidel Castro.
neiroro rauri kutaura ari muna Samora Machel Samora Machel kiva pana Glenara kupinda mutaundi neweye kubva kuNational Sports Stadium uri pamarimba pamarimba vakazovhara muinner lane pane rimwe rafunguka pompare pafupi kanyema patakambovharwa ndaroda dzuro weekend yange yakanaka kanyema 3 out of 3 3 out of 3 ingoti mutsiro tendai masenu tindo masenu tindo izvo zvari kufambira mudenga Cosmas kamoto ndichibva kumba iwe saka vanhu vanenge vane majezi ematimu avo usadaro anenge angori mumawadrobe chete chibva kumba kuborodo west Antananarivo vazhinji vacho vanga vakapfeka majezi eManchester United ndikati saka majezi anenge ari kupi majezi anenge ari muwadrobe uri kuzviona kuti vanhu vanenge vafamba vataura vega isusu tikotamba bamumu Cosmas kamoto tendai masenu apo vanenge vari chii vakawandisa tarisa kufumbuka kwakuita vatsigiri yamutop 4 ndashaya kuti Manchester United yandozoende masupporters akaenda kupi vandinopasando dzavo ndeve Chelsea ikarohwa sei vanenge vachingobudikira unoti mabhinya iro radhirawo razonzi neasina mofuka Chineke musaitoti vana vafambe vega mabhinya akamuka ati musafambe usiku mabhinya akamuka kana pasvitsva ka bosi zvemunyati ingonomitsiro Mr. Giant Mr. Giant Mr. Mutasa mulitaniko vari kurova mazuva ano ona Arsenal but Arsenal yatora league inomiswa nani ona zviri kuita City City yacho madhiri but dai akarohwa nezuro tototo Andrew akanafa kana kushift nasanga iwo bosi wemunyati vaneka chitournament chavari kuita heka bosi wemunyati pashisha business center vari kushidzira kuti wantu ari kutakura kabinledzeresa vanhu vari kutora zvinodhaka zvinokanganisa muviri nokuda kwekuti kavanenge vasina zvokuita so vakaita tournament yebhora paweekend yakatanga isi yange iri 32 ndofunga 32 mateams vakatama saka final yacho iri ko this coming Sunday yes pashisha business center saka vakauya vakabva kupi vari kubva munharaunda dzepadhuze shoko ndekuti ndo mateams ari kuita se ari kuparticipate saka Sunday ndo panenge pane final kokutaza kundichemera aikona ndirangobva saka tifuna kuti tisepo tikafamba bwinoka tingoenda ka Sunday kama Sunday timbona kuti kwakamira seika kana kurova live commentary tiriko why not ka living no one in no place behind ndio mantra ilikwamba ni second republic icho aiwa hasa ndo dzenyu boss and Twitter rebrand ZBC ka the ZBC that you want ndakanzwa na boss Pearson nika vachikumbira kasutu ati paseko namba zakanyemba mamona kopi ati akadabvara bwino ibva kakanyemba boss Pearson yonzonekwa zintambuliwa awozokwa zinowanikwa nai boss Pearson iko banya pa bachelors kandizo nokwati khala kwati bvadzikiwa heka baba na mayani kaka ndo wayebwa kanyemba saka kwa wayebwa konda yebwa saka leka nikumpasa vile asi zvimwe zvimwe meya atizoti ari responsible ndiani but he cancel Fidel Castro especially gomba ravhurika unoona karodhi kanonobuda pamarket square ndi mbuyani ayo kanokwidza kachienda uko upi kakangofanana na Bank Street na Harare ayo na Cameroon because pane nzira tiri muna Fidel Castro tina kaguru urikubva flyover Mbare handitika urikupinda mutown Fidel Castro ari kucross up pane kanopinda kuenda kumarket square ndakaziva kanokwidza andiziva kuti kanonzi kudii kanodika asi tiri kukumbira ari responsible nemaroads emutown Fidel Castro please nokuti pane mvura handisi kuziva iri kunjenga saka road yacho yadyika so inenge iri mai
unenge uchiti kwati gi ukati gi ukati gi ya kufamba kwacho asi vari kugadzira kuseria kwana chisipituko keep it up even pauyapo tichipinda mamutare panonzi pachipa Christmas pass pari kurohwa bus pipe inonzi bypass pipe ne-interchange Fidel Castro mamola akaita seanodowa kwana Chitungwizo mamo api anenge ari kwana chisipitiko ndizo baba iviri ndinoona kanyema asina kwenda pachitungwiza apa